Pakagadzirwa zvakare nembinjini. Ukamomoterwa nenyuchi unoti mavara azara here? Aiwa, hauti. Ndiwe wazvitanga zvinhu zvipi izvozvo? Eh, saka toda kuratidzana chokwadi chakazara. Mhepo yakaipa buda mukati matiri nhasi chaiye, ine chiratidzo chekuziva chokwadi nhasi chaiye, angave weukama kana mutorwa akabata chakaipa akateura ropa mukati medzinza redu mukati memusha Tiri wedu. kupfuurira mberi tichikupai nyaya yaJokonia Gwizo uyo akafa mufiro usina kururama. Jokonia anonzi akaonekwa akakandwa pabhiriji akachekwa nebanga pagurokuro dzimwe nyama dzisipo. Izvi zvakaitika mushure mekunga paine murume akauya kumusheedza pamba pake achiti handei ndindokupa mari yako. Vana vemufi uyu pamwe chete nehama vane kugunun'una nekuda kwemabatirwo avanoti akaitwa nyaya iyi kubva ichitongwa. Zvinonziwo kubva zvakafa Jokoniya kusvika pari zvino hakuna kunyange munhu mumwe chete zvake akabatwa nemhosva akaipika. Muvhidhiyo ratakangopedzisira kukupai pamusoro penyaya iyi, takanga nyaya iyi yakanga yava mudare raMambo Marange apo dare rakapa mutongo wekuti panofanira kufambwa kuti titsvage chaiye chaiye akauraya munhu. Kunyangwe zvazvo paine vanonongedzerwa nevanopomerwa mhaka iyi nehama dzemufi uyu, mambo vakaona zvakakodzera kuti havazopi mutongo wejajimenti pasina umbowo hwavati vabata kana kugutsikana ivo. Ndosaka vakasarudza kuti ngapafambwe. Muchirongwa chanhasi tauya kuzokupai zvakaitika apo mambo vakati ngapafambwe. Hama idzi dzakasimuka pamwe chete vamhangari nevamangarwi vakananga kwasekuru Gonavaroyi. Kana wanga uchibata mishonga yako yekutsipika, kana dai muri vashanu ndimuchaziva kupupura kuti makamboita sei. Pakambova nekudhonzerana kunotyisa panyaya iyi apo vamwe vana vevabereki vaipomerwa mhaka yekuuraya mufi uyu vakanga voramba kuenda kwasekuru Gonavaroyi ava. Vana ava pamwe chete neimwe mhuri yechidiki vakanga vachiti ngatisiyanei nazvo tiende kudzimba dzedu. Asi mupurisa waMambo Marange wakamira akasimba achiti hatidi kuitirwa mashura kana kuti marabishi pano ngatiendei kwataurwa namambo. Izvi ndizvo zvakazokonzera kuti vanhu vese vadzikame vachinanga kwasekuru Gonavaroyi. Chinokatyamadza nechinosuvisa panyaya iyi ndechekuti vacho hama dzemufi vakarasikirwa nehama ndivo vakabvisa mari yedare kwasekuru Gonavaroyi nokuti vamwe vose vaipomerwa mhaka idzi vakaramba vakati isu hatibvisi mari nechikonzero chekuti mari yacho hatina. Mhuri dzaipomerwa mhosva yekurasikirwa neupenyu kwaGwizo imhuri nhatu asi mhuri dzakabudirira kufamba kuenda kun'anga imhuri mbiri. Imwewo mhuri yakati mukuru wacho akapa chichemo chekuti ini handifambi nekuda kwechechi yangu yandinopinda haindibvumidzi izvozvo. Basa baba mune kakuramba kamwakuita kekuti zvakunamwa chaitoti mugare ipo pavo vamwe ndimi mutori baba ndimi mukuru handiti ndimi tosara ndiri pana eh saka ingai mune mhinduro mhinduro ndiyo ndiri kuti inini handifambi kunze muchechi kuende kunyaya iye ndisi kurwisisa kuti ndingofambe ndakupinda muchechi ndobva ndoti chimbondisunungurai ndakufambe kun'anga ndakufambe kuno muprofita Izvozvo asi kuchechi kwedu zvirikowo kana vanhu vechibvuma toenda tese. Vakuru vanoti rinononoka nderisina muriwo uye kure kwegava ndokusina mutsubvu nhai. Tadii tangomhanya tadonhera munyaya iripo zuva ranhasi tione kuti chii chakazoitika kwasekuru Gonavaroyi uku. Musakanganwa kulaika nekusheya vhidhiyo redu Uyewo vose vasati vasubscribe tinokumbira mubaye pakanzi subscribe mobaya kanotification bell kanobudapo kakanzi all. Izvi zvinoita kuti musarasikirwa nemanotifications pose patinouya nedzimwe nyaya. Tigare takatarisa kuna sekuru mukwana tese tigare pesa peda zvezvenyu kuno Sagare kuseri kwevamwe. Musaende kuseri kwevamwe. Ndizivisire kune mhuri dzotanzi kwazuri. Hanzi makadiko nasekuru Mose. Ndichatekera navo nehongu kwete, hongu kwete ravanoziva votendera vasingazivi votendera. Chakuru kurarama nemi hongu kwete, hongu kwete zvamusingazivi musadaira. Vazivise nduna idzi nevakaranga kuti kuchikara kwamuri kuita mukati mematare enyu zvakare muri kuchikara nenhaurwa yekuparara kwegazi zvisina kumira zvakanaka yakuita semhaka yengozi yakunyanyisa kutambudza mamusha ndiro kana kuti ibvunziri kufamba kwamuri kuita vanangu muri kufamba nedare rekuita sengozi mukati mematare enyu kuparara kusina tsarukano musiri kunyatsonzwisisa ndizvo here kana kuti kwete Ndizivisire kunana baba vari pano vese kuti bvisai zvitanda mukati menzeve dzenyu muteerere sedare. Hanzi mumwe nemumwe ngaanyatsovhura nzeve dzake kunanyanyanya mana baba munyatsoteerera zvakuda kutsanangura. Ndiri kuda mupwere zvakare ari kupoterwa zvakare auya agarira apa zvakare ari kududza kureva nekureva. Hatidi vanhu vanopesanisa vanhu. Chekutanga. Vataurira vazivi. Mkwera ari kududza mazwi atiri kuona ari kududzwa apa wechirandakadzi nhasi ana waya agari pamberi apa ndokurukura naye. Ndizivisire kunana bambo vemusha kuti makateerera mese. Hanzi makateerera mese here? Vazivise zvakare kuti ndaona pane mhuri dziri kutondekwa dzichinongedzwa asi vanava handisi kudziona. Dziri kupi? Pane dzimwe dzemhuri dzandikuona dziri kunongedzwa nekutondedzwa nasi dzimwe dzemhuri dzacho handisi kudziona kana madziri here? Vazivise kuti mhuri iyi haikona kuipa mhaka mandinzwa? Ndochekutanga changu muri kupomedzera vanhu mhosva yavasina. Ndikupanzwisisa. Hanzi muri hakuna kuipa mhaka muri kupomedzerwa. Kune hondo nevapenyu zvakare vamwe vari kumhanya mhanya kugezera mbinjiri kuti pane sina mhaka painzi ndipo pane mhaka asi mhaka ichisiwa chaipo chaipo pairi. Pane hondo nemishonga iri kugezeranwa apa kuti mhaka dzitaramuke kune dzimwe dzemhuri dzichienda kune vasina mhaka. Vazivise kuti mishonga iri kubatwa. Mishonga iri kubatwa. Chivaudze zvakare kuti kumutsirwa kwemunhu akaparadzwa zvakare hakumutsirwe nenzira idzodzo. Kumutsirwa kwemunhu akaparara hakumutsirwa nenzira idzodzo. Vazivise kuti kune mhuri dzinokwana kuita shanu zvakare dziri kutariswa zvakare padare irori. Pane mhuri dzinokwana kuita 5 dziri kutariswa zvakare padare irori. Vazivise kuti vakambofamba here zvakare vakarinzwa kana kuti kutanga kurinzwa. Vakambofamba here mukarinzwa? Ndikureva kwangu. Vazivise zvakare kuti mhaka yemhuri yamuri kupomedzera neari kupomedzerwa mhaka kwete. Mhaka yemhuri yamuri kupomera neari kupomera mhaka kwete. Vaudze dare ravo rinoda kuti ribude pachokwadi chizere kumuridzi wezvinhu. Muridzi akaita azvibude ega kwete kutondeka tondekana. Dare rinofanira kuti ribude pajekerere kune munhu akava kune mhuri dzakazviita kwete kuti mutondekane tondekane mhaka. Naimi bambo imi. Kuchikara kuri kuita mhepo yemukati memusha wenyu yacho iriyo yakutungamirira kuti musvike pachangamire pano kuti muzonzwa matare. Handiti mwaka nemazuva zvakare kana ichinge yakupotera inove nekunyarara kuti zii. Muzivise zvisiri kuti ko kana achipoterwa wani mwaka nenguva yose zvakare unombosvika panguva yekunyarara. Hanzi ko kana achipoterwa mwaka nenguva zvekare zvaanoita anombosvika pakunyarara kana kuti pakufenda. Vazivise kuti kwete. Hanzi kwete. Chandoda kuti ndivazivise ndoda kuvajizivisa chokwadi chizere. Chandoda kukuzivisa ndoda kuzivisa chokwadi chakazara. Vaudze kuti honzeresi yematambudziko tarisisisai kana mafamba mukati memusha wenyu. Tarisisai mukati memusha wenyu kana mafamba vazukuru. Vazivise kuti kutanga kufamba here? Kuita kuti matanga kufamba kutanga kufamba. Havasi kunzwa. Hamusi kunzwa here vabereki? Mese ndimi kutaudza nasekuru hapasi munhu wandikuita kutaudza kababa. Mese ndimi kutotaudza. Ndibvunzire ndati kutanga kufamba here kwavaita? Kutanga kufamba here kufamba kuuya pamaita kana? Kutanga kufamba. Vamwe. Kubvunzwa nasekuru. Zvacho hadzisi kudaira sekuru kutanga kutaura munhu mumwe chete. Isusu isusu kwedu hakusi kutanga kufamba. Ndozviri kubvunzwa nasekuru. Eh, hakusi kutanga kufamily kwedu. Chivazivisa mhuri isedzinza zvakare kuti ndauda kukuratidzai chokwadi chizere. Ndauda kuratidza chokwadi chakazara. Kuti kana zvichimukira zvakare pamhuri yakaitwa izvo zvemuridzi akaita izvo zvibva zvabuda pachena kwete kunongedzana zvabuda. Kana zvichiitika ngazvibude pamunhu akazvimhuri akazviita kwete kunongedzana zvamuridzi. Vari kurinzwa? Ari mukurinzwa. Tiri kurinzwa ndozvototoda. Vazivise kuti ndine urombo zvakare neimwe mhuri isipo yamuri kutondeka achidudzwa zvakare nezita rake haikonai kuzodza munhu mafuta engumba yaasina kudya vataurira vabva vaziva Ndine urombo pane mhuri imwe futi isipo panapa iri kutodedzwa nemazita nemazita zvekare kuzodzwa mafuta enguruve asina kubvira yakadyiwa musavapa mhaka Vane chekubvunza here? Hanzi mune chekubvunza. Ndisati ndavaitira ndoda kuti ndivaitire vese vari pano vacho. Mune chekubvunza here? Ndisati ndakuitira zvandoda kuti ndikuitire pano. Muri pano vacho mese. Bvunzai. Musazobvunzana mamega maenda uko. Imi mabhurako acho imi. Chizivisai mhuri imwe zvakare iri kudare raChangamire kuti iri kuzodzwa mafuta asiriwo havana mhosva. Mhaka ndoda kuti ndiiratidze kune mhuri iripo iyi chokwadi chakazara kuti vazive kuti mhaka iri papo zvibude pamuridzi wazvo zvisina kunongedzana zvisina kutaurwa kwete zvemakuhwa. Handizve? Namuchire. Tikunzwana? Mazuva andoda kuti ndizivise zvakare ndinosumudza choto chemhepo yachaminuka inosvika pamuridzi wayo. Kana zvabuda pachena changamire nevanhu vavo vochiziva zvavanoita. Ini pangu ndinenge ndasakura ndaita sei? Ndazunza. Bvunzo. Hanzi bvunzo. Mubvunzo ngokuti tiri kuda zvamataura kuti ngachibude pechinobuda ngachibude tione chokwadi. Rakanaka. Vazivise kuti izvo handisi kuvaripisa. Makumbo. Vazivise kuti izvo handisi kuvaripisa izvo. Hanzi zvandikuripise izvo. Ndinoda kuti ndikupei pwere dzangu moenda nadzo zvakare padonda monoita zvamuchaita pasi mhuri. Abatwa nemujenya wake achabatwa nemujenya wani? Wake. Musazonetsa vamwe vaya vamainongedza kuti hatifambe tese asi zvinenge zvabudira mumba musha make. Menyu. Izvo ndinoda kuti zvive zvichiita nhasi ndiye nhasi kana ndagadzira kureva kuti ipwere yako ndiyo baba vacho vabatwa nemujenya wani. Wako. Asi ndarambira zvakare mhuri imwe iri kunongedzwa iyo kunzi ngana iwewe. Hatidi vanhu vanopesanisa mumagariro. Tiri kunzwana? Kana iri mhepo ichisundwa nevamwe uri mushonga unotungamidzwa kuvamwe, vamwe vachigezera mushonga kuvamwe. Ngazvibude zvega kumuridzi wani. Wazvo. Ndapedza navo. Ngavaende vanogarapo. Imi endai munotora zvakare mbinjiri dzangu. Mukula nchenje uyu. Moisa moto apo. Muinda navo mese semhuri. Enda navo. Simudzana navo muende pasango apo munoita zvamunoda. Mapanzi angu ngavaise mumbiya. Fambisa ka. Yezve. Makugogoma kuti kuedza. Simukai, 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 simukai. Simukai muende wabatsirwa. Aya haasi awo aenda. Awo haasi kuenda. Wasekuru. Hey, uyana chopano. Ko uya akagara pajira. Ari kuendeko. Simuka uende. Ngatinongedze paari apa. Pane pane kuda mota. Itai mhepo yakaipa. Ngatitaure nemashoko. Mhepo yakaipa. Buda mukati matiri. Nhasi chaiye. Ine chiratidzo chekuziva chokwadi. Nhasi chaiye. Angave weukama kana mutorwa akabata chakaipa akataura ropa mukati medzinza redu mukati memusha wedu nhasi ngazvibude pachena nhasi ndiye nhasi kuremara kupenga kana kufa asi tikuda dudziro nhasi ngazvipere nhasi ngazvipere mazwi ematatu tateguru Tine mazwi atinawo. Tidzirai. Ekuparara kweropa. Kuda kuti zvimukire mumusha make. Nhasi ndiye nhasi. Tizive chokwadi chakazara. Akaita mabasa aya. Zvioneke pachena. Zvese zvakaipa. Tazviisa pamoto apo. Muzuva ranhasi. Ngazvipere. Semota. Kana chichinge zvatanga nhasi mukati memusha uyu munove muchizivisa changamire motizivisa. Hanzi kana dare richinge ratotanga nhasi mukati memusha wedu sechangamire kuti vatizive tizive tifambe tese padare rero. Vazivise kuti ndichakubatsirai. Hanzi ndichakubatsirai. Ndisina kana uripo wandichada kwamuri. Handina muripo wandichada Asi kuna changamire kucharipwa. Asi kuna changamire kucharipwa. Nekuti kune vanga vachinongedzwa vasina mhosva. Zvakuda kuzivikanwa kunzi zvakabva kupi. Kunzwana? Ndapedza nemi. Tovai pasi. Bvunza. Kunyepera anhu atakaita ndopendinokuziva munhu wotorwe zvamakaita zvokutorwe pamba penyu matorwe. pamba penyu mobva mwazodaidzirwa kuzi mafa munonongedzana. Vazivise zvakare kuti izvo handisati ndakududza kana kutaura nezvazvo izvo zvakaitika naakakonzeresa kuti zviite naakaita zvinhu izvi zviri kubuda zvega pachena ndapedza kare. Pamusoro ichi eh, pachine mhuri imwe iripo zvataurika hongu asi ngedare rinonga richida maminitsi emhuri iya inonga ichidiwa kunzi inga ichione kuchena votanzwa mazwi emataura kuti pane mhuri dziri kunongedzwa kudai kudai kuda kuchashanda asi vanofanirwa kuti dare rinofanirwa kuziva kuti wese ava vanhu vapembera here wasvika panzvimbo rakanaka ngavaende ivavo ngavauye zvavo Pamusoro yeofisi natsai kutsanangura chiremba mechete iyi ndiyo topic yenyaya awo wamabvisawo pane vamwe vacho futi wainongedzwa vanofanirwa kuuya aya ndo zvandada kuti ndiedze kukuzivisai nekuti chandaitira handidi kuti vanhu vazoita mhirizhonga kana tichibatsira vanhu toda kubatsira vanhu kuti vanhu vabatane Ini ndaratidza chiratidzo changu chandaita kuti nyaya dzavava dzibva dzabuda pamuridzi wadzo kwete kubuda kune wavanga vachipomedzera mhosva kureva kuti uyo ndamuchenesa kare kureva kuti haana mhaka saka akanga auya pano zvakare zvichapa zvakare kutaura taura ivava nevavo zvakare kuti manga muchitinongedza pane kutaura taura kusingaperi saka imi semabhurakwacha vanhu vakuru munoona zvakare kuti kuri kuenda nhaurwa ndekupi vanhu havazove vachibva panapa vachinzwana navo avo pana avo tazwa kuti avo vapasa hatine humbo hwekuti adini apasa asi kunewo vamwe vanozoti ko takadaidzirwei pasina vachitadini aiwa pamusoro iyi chiremba ndikubatsire mupurisa zvanzi nachiremba eh, rimweni gurupu iro riri kunongedzwa nerauya pano nerisina kuuya vese vapembedzwa kuti havasi kuincludwa panyaya iyi eh, zvanzi zvichataura zvega nekubika kwataita eh, saka isu iwe mumaminetsi mako hawana ku ava ndepokuti zvoni handiri pakauya magupu mangana andikwanota maviri ndizvo ava vanzoni ndofunga patsanangura vanzoni pane magrupu anokwana ta five pari zvino pamagrupu auya maviri kusanganisira ava vari panapa nevamwe vari uko vari vamaisa uko ava pari zvino musavape mhosva eh, hanzi musavape mhosva ava nevavo vauya vari uko kuva mene pane vamwe vari kukwera vasina kusvika panapa vauya vasvika eh, ndovatsanangura Saka umbowo hwaida kuti anhu azwisisane mm. todzoka kuorisese kuno kwatabva iyo kuti zvanzi zvakadai kuti tatore group one handizve eh, ndizivisire masvosva kune mhuri iyi kuti hongu ehe vangauye ndovajekesera rakazara asi ini chandisiri kuda kuzoiona zvakare nekuti pamhuri iyi neisipo panozoita gakava tikunzwana kuti mhaka ndeye nekuti kune vangu vanga vachitondekwa kudai nemimwe muri kundizwa eh. saka zvinhu izvo zvazizove zvakajeka dare haripesanise rinobatanidza ndichimirira poto yangu zvakare yandabika kuti yaibva muchiziva chokwadi chakazara mutauro wandataura ramataura ndarinzwa muchembere mm. ndoya ndokutorai panhumba penyu mm. asi motadza kudzoka mm. ndosaka ndati handina mhinduro yandinokupai nekuti poto yangu inoda kuratidza chokwadi yega pazviri ndosaka ndati nhasi kuyedza kwera nhasi chokwadi maana mochidzoka tochifamba tiri pamwe chete ndokubatsirai Ngauye apembere oenda opembera oenda opembera oenda ozoitawo chirongo chake. Tsanangura ndingatsanangura asi asi handisi kutsanangura mhuri iripo iyi. Imi mabhurakwacha munenge muripo. Handidi kuti vanhu vapesane. Ari kutondekwa wacho zvakare achatanga kuvhunduka pana muchaita sei? Anga achipuwa mhaka iye asina mhaka. Muchaita sei? Pamusoro wese kuti kuitira marecords edu edare. Zvakanaka ngavauye. Ndosaka mapurisa aya aripo ndozvaatorira. Kuti marecords edu ari kuya ngauya achipembera opembera oenda. Achipembera opembera oenda mozovabatsira hawo kuitira ma pakagadzirwa zvakare nembinjini. Ukamomoterwa nenyuchi unoti mavara azara here? Aiwa, hauti ndiwe wazvitanga zvinhu zvipi izvozvo? Eh, saka toda kuratidzana chokwadi chakazara. Dare redu isu haripesanisi, harimbunyikidzi, rinoda kutaura chokwadi chakazara zvichibuda pazviri. Kana wanga uchibata mishonga yako yekutsipika, kana dai muri vashanu mabuda, ndimuchaziva kupupura kuti makamboita sei. Imimi semhuri zvakare dambudziko raiteka mukati memusha wenyu, makamboungana here semhuri kufamba imimi? Maka ndeyei zvakare mamusina kufamba? Nyaya yakabata nekuti yanga iri kumapurisa. Yanga iri kumapurisa. Zviro zvisikataurwi kuti izvi tonga takaona kumapurisa. Inini panapa ihanzvadzi yangu. Asi pandakaona pamushini uri uri kuita kuhurumende uko ndakamuona echigezeswa afa afa naanhu acho ndikaaona inini kwete kutaura pamushini wehurumende. Basa remabhurakwacha rakaona munhu zvakare achinge achiita mabasa akaipa, vamuona zvakare vanomusiya here munhu? Aiwa, dambudziko riripo ngerekuti iwo ainge ane roya pamusoro, isusu taatiri arombo. Nyaya iyi yakarashwa mapurisa iine mapikicha akapikicha munhu auzopikichi sipo usina kushanda. Vazive sekuti chokwadi chizere chichabuda pakudhogomesa kwandaita. Ndozvitinotenda izvi. Nechikoti icho. Apa hapana munhu anongedza munhu apa, asi taita chiratidzo kuti chiratidzike. Munoziva here kuti kune mbinjiri dzinotungamidza mumwe munhu kuti munhu anzi muroyi asi asiri muroyi? Musha wese ugovenga munhu kuti uyu muroyi asi asiri. Saka makaziva izvozvo, maziva dare. Iriko mbinjiri iyo. Vanhu vacho vatumwa vamira kuti apinde mukati anga anga amurekodi. Rakanaka. Imboende yenyu munogara po mozodzoka semunhu. Upenyu here? Akazviita. Munhu iye watonoziva kuti mupenyu here? Eh, vazivise kuti mupenyu. Eh, ah, zvinoda kuziva kuti mupenyu here munhu iye akaita zvinhu achimupenyu here? Vazivise kuti mupenyu. Mupenyu. Yakajeka. Izvo hatiite pani munhu akaparara, taikuzivisa kuti akaita izvo akafasasira mhosva hama dzake idzi. Taikuzivisa. Ndongoti hainini mubvunzo ndakatoremwa. Eh, basi. Mubvunzo wangu maremwere awo kokuti hungu kusaidhi uku kuri kuzidiwo kwakajeka kwakanaka. Kutaura kuti mukati mwemhuri imwe mhuri kutaura kuti zviri kureva kuti mukati mwemhuri ndiwo mune chipakanwa here? Muzukuru unoona zvazvinoita ndizvo ndodai. Hawana vadiki. Hakuna chinhu chinoitwa zvakare mumusha mako chisina wako. Mandinzwa? Saka dare rangu riri kutangira kwazvakatangira rosvika pamuridzi. Ndikabata mbinjiri ini hadzishande zvakare mbinjiri pasina wangu wegazi. Mbinjiri dzinobata kune weropa rako. Vese vanoda kudara kana kupfuma havachekerese vatorwa, vanochekeresa hama dzani. Vazivise ndati munhu mupenyu. Vazi mupenyu. Uchiri wakazvikwa. Wedu yodzidza. Wanga ari mukati mwazvo. Tonoziva sekuru pangozi ndikubatsirei. Ngozi ikabva iri kurudzi kwenyu imimi kufemiri yevanhu vakauraiwa haitambirike zvakajeka. Inoda kuti ibve kumhuri yacho yakaita zvinhu izvi ichiuya kwamuri. Yakatotanga. Yakambototange kubude kumhuri kwacho ikweyo. Ndoziva kuti isusu pakafa baba edu takanga tiri adiki. Takasiwa baba edu tiri ana adoko. Hamuchazivi bamukadzi. Pamusoro iyi. Ukazwa ndichibvunza kudai so. Vazivise kuti hanzi zvese zvavari kubvunza zvese dare rangu ndapedza. Kunzwa vazukuru. Nyakuita zvinhu achabudisa pachokwadi pachena asi pakuita zvinhu kwaakaita zvakare anenge ane vana vake vaakaita navo zvinhu zvipi zvobuda kapachena. Varidzi vemunhu voripwa munhu wani. Pane pendinobvunza sekuru. Ndinoda kubvunza umba iyoyi. Paumba iyoyi. Yakaungana pane here uripo? Vazivise kuti dare ini ndaita dare rangu. Vazukuru chiripo munoziva kuti chii? Handidi kupesanisa kuti mauya zvakare ndoti iwewe baba iwewe kumusha kwako zvakare kune gamba ririko iwewe. Handidi kudaro. Asi ndinoda kuti zvibude zvega pachena. Iye nhasi kamwe kanotora rakarira. Ramangwana vanodzoka vodzoka kuti aiwa tariona. Muchadzwa ndevava musina humbowo hwamaona. Uyo anokwanisa kuzvirama ikatora gakava rikatora bopoto. Zvanzi sekuru zvandaita izvi ndozvichava neumbowo hwakazara. Ende apa ka ndinoona musanetseka because handi masi muri kufamba katatu. Eh. Iwani. Eh? Iwani kai. Ndizvo zvakanakira. Eh. Two mapurisa aya amambo kaere. Ndo amaitofanira kubvunza mubvunzo because muchibuda mudare ramambo mambo ari kuzi endai moona kuti kana ari muroyi uyu muroyi here kati haasi. Saka une mhosva ndiyani ngeuyu. Saka imii kana zvisina kubuda kaere. Tatowimba sekuru ati kana nasi munhu uchadi Tichazviona. Tichazviona. Ende takutochemera kuti kana nhasi wacho ngazvitobuda. Kuna sekuru sekuru. Ngazvitoibva zvibude nhasi Vazivise kuti ndavati vazukuru. Kurwadziwa kutsanangura mukurwadziwa kutofara kwaari kuita matiyamura kutoti kufara kwekuita mhuri kuti matiyamura sematazviti anga ari mudambudziko tizwe tizwe hey. Nyaya huru yendinoziva ngekuti ndichitee musungo handikari kuti nguva ichaenda totee musungo wato ndichindoti tinodai penda ndibvise waya chobva chotobatwa ndotokona apo ndatoona kuti aone nenguva yabatwa ngatimbotarise kuti tatee musungo Ndatasi ini ndavazivisa kuti ndanhasi zvinotenderwa kuti zviite chii nhasi zvibudire pamunhu upi ipapo ipapo Ah, kana madaro mapedza masunga pasine kudenga masunga kana yes pane zvinoda kuitika nhasi yes Eh, ndo pane nyaya chepu chepu takutokwira mabhazi tichiziva kuti pane zvichaitika Eh, because tiri kuti vanhu adoziva chokwadi ndosaka ndati imi kana zvaita zvandareva izvi munodzoka futi pano ndochikubatsirai kuti kudzidzisei zvinoitwa usatendere zvakare kuti uyo ari kuita zvinhu zvakagara chete ka anenge achitotekaira saka zvinoramba zvichipa madzidzo futi kwamuri yes zvakwamuri kudzoka kwenyu kana kusada kudzoka asi ndati munotenderwa kuti mudzoke nekuti aita choto chachaminuka ndimi Tinonga takukumbira kuti tozodzoka panonga papere mwaka wakadii. Ndati hondo dzangu ini ndikusunza kutanga chii? Ndati ramangwana kana muchidzoka modzoka futi papi? Pano. Saka muri kubvunzei? Chitatu chinodzoka. Ngatimirire zvinoda kuitika. Sorry. Motoka kuchidzirwa chasara kufunga richi Sorry tabatsire padhuze sawira. Pendiri kuona paasikazivi. Sorry ana ana sekuru. Sorry. Eh. Sorry ana sekuru. Pendinoona pamunga muri kuvhinga vanhu wani. Muri kuona kuti nhasi iSunday. Zvobva zvaitika mangwana mande. Kuona yasvika futi Sunday iyo. Tonga takadii tebule. Chitatu kune kuno pano panoiwa chitatu futi. Kunyepa yana. Kana zvikadhororoka kana mangwana. Kana kufuma vachidzoka usiku zuva vachiroma maziva. Ndio muzwe maziva zvasvika. Hazvimirwi kuzi musi wekudare ba. Kana hapana zuva kunze kunze handipo. Eh, kana pakati pousiku. Hazvina zuva. Ndio ndinoda kuti muzwe mazvizwa. Ah, aya ndiwo arizivi process inyaya. Eh, asi vanouya vanozotinda unofunga kuti ngatinonogara izvi.